what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Zimbabwe manya Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Amai makadizi? Ndiri pangu makadiko baba. Tiripo kurise kuno kuMaundaro ni Mutunga Gore. Aiwa kuno tinotekaira zvakanaka. Anditika. Ndo nzvimbo yekuzarirwa here kana kuti makatoya ni no. Neonde minde. Ini ndakarooriwa ndakawanikwa. Oh makawanikwa kuno. Anditi. Ndakawanikwa. Saka kumusha ndikupi? Inini kumusha kwangu ndakazvarirwa kuManikaland. Mudunhu raMambo Mutasa, Chief Mutasa. Kunonzi kuHonde Valley. Uko. Ndakazvarirwa mumhuri yekwaNyakurimwa. Ndakazvarwa 1958. Musi wa 15 December. Ndopa ndakazvarirwa. Chikura. Abereki ndokupa zita. Ndobva ndazi Monica Nyakurimwa. Monica Kurima. Monica Nyakurimwa. Nyakurimwa. Ndibva ndazotanga grade 1 yangu panonzi paSaumani School. Ndokudzidza paSaumani School. Ndikasvika pagrade 7. Hondo ikati tauya. Pari paholiday. Sekuru wangu wanga vane mashopu. Saka nguva dzemaholidays taizi endai mumboshande kushopu uko. Uchimboti musikana amboendawo zvake kulive. Kana makuda kuvhura musikana wozodzoka. Saka taigara ikoko. Tichidero ndichigara kushopu. Nerimweni rezuva riri gore ra 74. Zuva ranga rakuenda kuwira, rakuenda kuma 25. Paibva pasvika maBedford ewarungu. Hameno akanga atengesa kuti apa pashopu iri apa baba wepo wanoendesa mbatya nebhutsu. Pane musikana ari ipapo anobika sadza pachiendeswa mugomo riri apo rinonzi Rurunji. Saka maBedford paakasvika ndobva wandibvunza kuti baba wako wari kupi? Ndobva ndati baba wangu wanga wari baba wadiki gotwe reMumbamana baba wangu. Anga achiticha. Ndikati baba wangu wari kuchikoro. Kanzi kupi? Ndikati kuSaumani. Ndikati tinomuwana sei? Saka ini manje ameno kuti zvaingoitawo sei pandiri. Dzaingoita kunga kakutachana. Ndobva ndati anditi ndimuri kuwada. Ndakutaurirai nzvimbo yawarika. Chifamba imeende ikoko. Saka ndichiri pakati pekureva kudero ndakabva ndanyatsaunzwa mbama yandakarohwa yakasara yakadhindika panapa. Ndakanzwa hasha dzangu. Handina hangu zvandakakwanisa asi ndakangoridza mhere. Ndibva ndazomhanya kuenda pagirazi kuona panapa pakadhindika zvigumbu. Ndobva wati tichakudzokera
waibva wapinda mushopu, waibva watora mabhanzi, chingwa, madhiringi zvese, waibva waita sei, waibva waenda. Sinzi manje isu taiteerera maredhiyo tichinzwa zvichitaurika. Ndandiri padhuze pechikoro chinonzi Wonde River School, yanga iri mission. Yaibva wana wese, bva Bulawayo kupi kupi waiuya kodzidza zvemabasa emaoko. Paibviswa mhodzi dzedonje, dzichigadziriswa mabhulengetsi, matehwe emombe aikuzwa achigadziriswa, mabhande ewachi nemabhande ekusunga netumwe tumabhegi, maledha bhegi. Saka tatiri pedo naipapo. Saka ini ndaiti ndikavhara shopu ndinoenda mumisheni, ndichimboenda kutamba neshamwari dzangu. Ndo pandakati mufunge zvenyu, ndakarobwa nechimwe chimurungu so zvokuti inini ndikutofunga kuti kuti fomu 1 ndingaienda here, handiendi. Nokuda kwokuti chandaroverwa inini handina kumbonyatsa uchiona. Wane udzvinyi ndodzvinyirirwa ndiri kunzwa paredhiyo. Svondo yapera sekuru wangu wakarobwa wachizi mafambire ine mombe dzichienda kudhibhi dzapfuudza mai matsimba emagandanga. Wakarohwa wakasiya pisi kufa. Saka inini ndoda kuendawo kuri kuendewa uko. Ndobva tarangana nevamwe vasikana, takanga tiripo 21. Ndokuti tinoenda. Saka ini manje handina kuzobatana negrupu riya iri. Ndakabva ndazi tiri kuda kumba kune chiwanhu chinoda kugadzirwa mumhuri. Ndibva ndaenda. Andasvika sekuru waibva wati chakurosponda kudaro. Ndibva ndati shit, uko handichadzoka uko. Zvikora zvisati zvavhurwa, ndichiri pahorideyi ipapo. Papa nehanzvadzi yamai wangu ainzi Andrew Mvere. Ndobva ati naiwe Monica, ndikati zvikanzi uri kumbonzwa here zvandiri kunzwa? Ndikati nyaya yemototaura enda ndakatorangana nevamwe kuchikoro uku kumisheni uku tatoda kutoenda. Zvino ndanzwa kuti nezuro manheru pane 48 vanhu vabuda pamisheni apa. Ndofunga ndiro gurupu racho. Zvikanzi zvitinetsi nokuda kwokuti isisu tiri pedo neMozambique. Tikamuka ma4 by 6 o'clock tinenge tamuMozambique, nokuti tiri bhodha kuManicaland. Zvikanzi saka iwewe unogona here kuzomuka? Ndikati ndinomuka. Vati ndozokumirira apo pamachapo. Ndikati zviripo. Handina wandakataurira. Saka hanzvadzi yangu wa68 ainzwa zvandaitaura nasekuru waye. Iye aibva ati ndoda kuendawo. Ndati unoenda kupiwe? Uchiri mudiki? Prazi kufamba, hatisi kukwira mota. Shuwa ndakamuka kuseni. Apa ndandarongerwa nababa kuti munomuka na3 o'clock mobopa mwombe muchienda kumunda kundorima. Ndibva ndati hoi. Shuwa ndakamuka nguva dzandakataurirana nasekuru wangu ivavo. Ndibva ndatosvika ndoona wakamira, ndandatsitsikidza hembe. Ndobva tafamba. Ndibva tasvika tata mudhuze murenji pachikoro chinonzi Saupinda ndeye muno muZimbabwe. Tasvika papa nasekuru wamama wangu inini. Zvikanzi muzukuru wati pape apa. Mukadzi wacho ndobva ati ini ndatozviona vari kutofamba vanhu ivavo. Ndobva ndati migogo, musanyanye kuzonamira kunga muri chikwekwe chinonamira mwombe. Isisu tine kwedu kwatiri kuenda. Ndobva tabikirwa tii ipapo. Tichitonzwa mota dzemuMozambique. Tikati tamudhuze. Tikangoyambuka rukuwa runonzi Nyamukwarara. Tinenge tamuMozambique. Ndobva tanwa tii vatapedza. Ava ambuya wangu ava obva wakuchema kuti indaenda ndatobatanawo zvangu nevazukuru avo. Tiva vakangotiperekedza pano nepadzimbapa, vaibva vadzoka. Isu vatafamba. Tiri pakufamba paibva tanzwa helicopter. Tibva tati handei yapo togare hedu pasi. Tibva tagara, helicopter iri pasi. Ndobva yadarika.
Saka hatisi kuzivawo kuti mberi kune wamwe. Toone helicopter yaenda yadzoka, yaenda yadzoka. Sitakangogara chete, tobva tazosumudzira zvakaina sekuru wangu. Aiwa, kana wadzimu wehondo wenyika wachida kuti tiyambuke hatimbobatiwi tichidzoka. Purazi tikabatiwa hatidzoki ufunge zvako Monica, tinourawa. Ngatiitei zvine uchenjeri. Andati alright. Shuwa takafamba neimwe nzira. Tofunga maifamba nguruwe dzemusango ndokataiteera ikako. Kusvika tasvika parikuwa paya. Sekuru waibva watora muti ubva wamboera. Zvikanzi tinoyambuka, ndobva tayambuka. Vatafamba. Fambe vatanzwa. Ndimi wanani? Anga amakamarata. Ndobva zvanzi mirai pakarepo, sumudzai maoko, vatasumudza, vatabvunziwa munobva kupi, tatobva muZimbabwe, muri kuendepi, takutotanga kuinterviewa ipapo. Ndobva zvanzi alright, endai apo. Ndobva tagara pari pakamba ka. Ndobva tapiwa chikafu. Zvikanzi chigarai kwamuruda kuenda chaiko. Hamuchasviki netsoka ba. Unofamba nemota. Tagara kudaro, kwakauya mahelicopter 2. Hatisi kuziva kuti wari kutoteera wamwe wanhu waona. Wanga uri tangosiyana nzira bedzi. Saka pakamarata vanga vane pfuti dzavo. Iwaya mamisa wanoteera zvinenge zvichiita ndege. Zvikanzi imimi chimbogarai, musadini zvenyu, musambowe kana kutya kana kuita sei. Matowa muno muMozambique macho, hamusisiri muZimbabwe. Shuwa takafamba. Pakazouya mota iya. Ndobva tazi chikwirai. Vatakwira. Ndobva tasvika paManika. Takangorara. Kuseni. Zvanzi makuchitakurwa. Waya waiteerwa nehelicopter waya. Wakazosvikawo usiku. Zvanzi mese makasvika zuva rimwe chete. Apa takabva pamba musi wa 29 December. Mozambique. Tobva tayambuka musi wa 1 January 75. Ndobva taendeswa paManika, ndobva takasvika tichiona wamwe wese waripo. Patagara vhiki. Pazvanzi pano hapasipo pamurugara ba. Tobva tazosumudzirwa. Tobva taenda panonzi paJunda. Ndopa pane munhu wese aiyambuka bhodha aisvikira paJunda. Shuwa paJunda tairarama nenyama. Kwakune mhuka dzinonzi madhumbukwa. Madhumbukwa anenge madhongi. Saka aenda kourawa uko chiuya nyama dzacho zvokuti kana oneka moyo so ukaona paanoburutswa uchifungidzira futi hunhu hwedhongi haukwanisi kuzodya nyama iyeyi. Aienda kofuniwa uko. Mukazwa makuzi uyai kukicheni muchiti kune sadza. Hakuna sadza. Inyama isina salt. Paiti kana pakaunziwa chikafu. Vanhu vanoenda kopota mota iya vachitaimira kuti pakawane saga resauti richange rakabooka kundounganidza chiisa muhomwe kuzoitira kuti mukapiwa nyama iya isina salt unongokanda katsanga kemunyu uchidya kuti uwane kunwa mvura. Kana kusina kuenda kovhimiwa madhumukwa papane mabhanana aibikwa kana kuita ekufurusha pamoto oita kanga kakuibva mori. Takapagara kusvika vana Mugabe naatekere pawakauya na chifi Tangwena. Ndobva zvanzi pauya Mugabe naatekere. Tikatowaona. Waitopindawo paraini. Tichiwaona nemaziso edu aya. Tichiita raini. Harisi raini rekuzi vanhu muri kutambira sadza ka? Kutambira nyama isina munyu. Izuva racho iroro. Aiwa kwabikwa beans. Unoziya kushata kunoita chinhu chisina munyu. Beans hadzizi unongodya asi haunwe chiinhai? Mvura. Takapagara. Takazosomuka ipapo January akuda kuenda kupera kana ndisiri mistake.
ndike takasumuka musi wa 26 January. Zvipa zitari kuhondo. Takazoita line takuzi takuda kushiftiwa paJunda. Pazvanzi itai line. Sezvamakaita imimi pamanzi munonzi tapfuma. Uya anonzi Tongai, anonzi kanzi iwe unonzi Fungai hondo. Rako rekumusha haticharida pano. Right, iwe kana mune ukama hatidi kuona muchifambidzana. Itai kunga vanhu musingadini naye, musingaziyani. Pakauya mabhazi taita zvekutoselektwa. Iwe makuenda kupi? Makuenda kuTete. Takatakwira takaenda kuTete. Tasvika takagara takaenda kwaigariswa madhefi emakamarata. Tichienda kuna Zambezi kogeza. Tichimboberekwa kumusana nemadhefi echikamarata vachitidzidzisa kudini kutiwa muna Zambezi. Tikabva panapa usvika apo anokwanisa kukufusura so kukuburutsa. Iwe paunoti hanzi tiri kudzidzisai kuti muziye kudini naye kutiwa. Tagara January aibva apera. Pakati paFebruary tiri paTete apa. Zvikanzi makuda kuchienda manje kumabhesi emusango chaiwo. Apa muchiri mumatown kapa, muchiri paRwendo. Ndobva kwauya vana Comrade Bombardiri, vana Daula Manzi, vamwe. Zvikanzi right, chierengai hawaendi wese one time. Sisu ndisu takaita first. Takatakwira, taenda kwainzi kuTembwe bhesi. Vanhu vachatama pane rimwe bhesi ravakanga wabva. Wakuchiuya manje paNew bhesi. Waibva kwaizi kwaJuze vachiuya paTembwe. Takasvikapo vachizi 1 or 2 days vari panapa. Ndopatakabva tasvika manje, ndopatakakemba manje ipapo. Zvokuti ndopatakabva tadzikira futi midzi. Takuchitanga kurongwa makambani, masection nomakambani zvese. Pazvanzi panapa manje panoda kudzidziswa vanhu vanoziya zvekurapa. Chibvunzwa wakaita chiwe, chizoenda uko wakaita chiwe, umwe achiti handinaenda kuchikoro. Ndakazodai zvikanzi right endai uko. Zvikanzi imimi group iri tashara iri. Tichamuka kuseni nenge muchimboita toi 75. Asi zvinhu zvakaoma. Tatiri mudhitanti. Pasingauyi chikafu. Taiti tikanzwa dhoji ichidzvowa kubva kutara. Vanhu vanotanga kuridza mbururu. Dhoji ichisvika kana kuti Scania. Painoburutsa ikadonedza tsanga yechibage vanhu vanongodai. Asi ukabatwa unorogwa zvimwe zvokuti unofunga futi kutiza. Right. Taibikirwa mangai. Anga asiri kuisirwa mupureti. Anga ari quarter master ndikamudyariwa namupunza rima. Taenda koisirwa tumangai tsanga 5 buda haina sauti. Anenge achanza kuonawo padururuka sauti akabaso. Unotomupenzveredzawo kupawo tutsanga kuti ukande mukama. Tichishingisana kuti haiwa. Patinoenda kurondesheni paya aitiitisa rondesheni. Aizi Comrade John Chimbande naAndrew. Waiti makomrades kunoku tisacheme nzara. Tichaguta kupi? Kumusha. Kana tabvisa wadzvanyerere. Apa pesa apa tiri kungoitwa orientation hatisati tapinda mutraining. 75 iyeyo asati apera. Ndobva kwazoya Comrade Tom. Akati panapa manje vanhu vakufanira kunga vachitrainwa. Saka kune group iri kubva kuTanzania. Ndo pachauya mainstructor. Achanga achitraina 1.
Zvakanaka tizozwe pembe yarira. Taenda paparade. Angari camp commander. Angari comrade Makasha. Ndiye anga aripo. Ndokunzi anenge ahwanda ndeyake. Asi kana uchiziva chawakabudira muZimbabwe muRhodesia. Haufaniri kuhwanda. Ndokuchizi pano pauya chirongwa chakanaka. Vanhu vakuda kutrainwa. Taitrainwa nepfuti dzematanda. Pane vakomana vaiweza marifle, masabu nezvimwe zvakangodaro. Shuwa ndakachanzawo tikapinda. Naiwo ana comrade Makaita. Ivava. Makaita tiri pamwe chete navavo. Ndo ranga riri group redu. Tikamuka tichienda kuToitoi, tichidzoka, tichizoita frog jumping. Kubva pano kuenda kobuda kudzimba idzo. Chiita zvokuti svetu. Chizodzoka muchiita chua. Right. Muzichienda pakusina breakfast. Kanzwa anoti taidya breakfast, munhu iye hameno kwaizviwana wake. Isu taimirira kusheedzewa kuzi kota master ati chikafu chaibva. Musi wacho kune mapotatoes. Musati mapotatoes muri kuwana tuka. Dzimwe nguva ukaita munyama rinenge riri 1 kusaidi rakaora. Potato racho ziyai hunhu hwepotato rikadyiwa risina munyu. Rinenge rakaita sei. Rinoshata. Zuva racho raperawo iroro. Doji yakauya hanzi yakauya nemasaga skimmed milk powder DI. Inokurungwa madrum. Ayo. Pane tumapureti tunenge twakanoka oso. Unoisirwa kakapu kadiki. Anzinwa. Ndo zvitoripo. Ndo chikafu chiripo nhasi. Kanga wanwawo. Motodzoka futi kupi? Makutoenda kutraining. Ikoko. Right. Tapedza kudaro. Takambochofa. Apa chachirimoka. Waiti manje kana makuzi muruda kuenda koita ploni nekukrora ngakutange kwapiswa kuita rutsva. Izvi zvese zvinokwapuka izvi muchifamba mumeso. Asi zvironda zvacho hamubvumirwe kuti muende kodini naye korapwa. Musarapiwe ba. Garai makadaro. Tikanga tazi nhasi tiri kuenda kuorientation. Zvikanzi musatsondoke macomrades. Rugare ruri mberi. Kunoku tiri kurwira kuda kubvisa udzvanyiriri hwedu munyika. Tatiza. Iwewe chawakanyanya kuona kuti Murungu akaipa chiini? Ndaisunga ndikati inini chakandiburitsa muRhodesia. Ndakarohwa imwe mbama yakandigumbura kusvika kubhonzo. Nemaroere futi vakaita sekuru wangu wakazvara baba wangu. Kuenda kupepurira kuchipatara. Izvozvo zvakandigwadza zvimwe zvokuti ndakati ndodawo kuenda kotora yangu pfuti. Ndo zvakakuburitsa muRhodesia ndikati zvikanzi saka chirega kufunga. Kuguta muchagutira kupi? Kumusha. Ndati zvakanaka. Shuwa takatrainwa 75 iyeyo. Munana September, October, November mvura yakunaya. Ndo paida Agri Chaminuka. Ndiye akati trainer nemamwe mainstructor angabva muTanzania nemamwe macomrades. Comrade tapfuma nei Agri yanga akabva muRhodesia yearmy yeRhodesia. Akabvuma kubatwa. Aibva azoti kunoku. Aibva aenda kuMozambique achibva asvika. Akati chiregai nditraine zvinoitiwa. Murikuona zvakaita pamusoro pemba apo. Apa panenge pane gomba. Zvokuti mukabvunza comrade Makaita vanokutaurirai kuti shuwa taita maobstacle. Chizenda wakadai sofu pfuti on guard. Akaridza pembe kuti
okwira mastepsi usina kubatira, osvika umirapo, obva ati pe, ojamba. Kana wangu itawo mbwende, ukawirawo imomo, unotsva, unojamba kuti wuu, po, ya wapasa. Maubhustekwa. Tiri patraining ipapo, taizi khoro, kufamba senyoka. Tatisina matoileti ka, taingoitira pese pese. Tsvina inouya yakanangana nemi, iye anotozviona hake, achitaura kuti usainzvenge. Tiwa pairi ipapo. Mwanzo? Tiwa pairi ipapo. Taitiwa. Uchisvika. Muchibva kutraining muri kuenda muchiimba. Kunga mune rugare. Svika moita line. Muri platoon ipi? Nyau nyau. Mirai makadai. Kambani ipi koi? Yauya, mirai muchifana kuimba. Kamujari waimbokuitisai morari kuti murege kunyanya kudhinikana netraining. Monzwa ndiri kupai ndabika mangai. Asina sauti. Unongoisirwa maoko hamuna plate. Moenda kugara hapo maakuja. Izvo. Tichiitira kuti tiri kuzoda kuuya kuno kuti tuwane upenyu hwakanaka. Takapedza hedu training yedu zvakanaka. Inini ndakazoshariwa ndibva ndaenda Ministry of Health. Takatrainwa nana Comrade Ziso, anga ari director, anga ari usho hwekunze. Kubva kwauya Jabulani, anga abva kuZipra. Ndiye umwe wacho anga ariko. Nana Tendai Pfeperere. Shwa takaita training yedu yekuhealth. Tichirapa madhuende anenge akwara kuno kufront. Ini kufront handina kunyanya kuuya kunoku. Ndaive ndichishandira kupi? Ndiri kuRiye. Ndichizi ndakanyanya kugara paBhatari yawo. Nekusevhiri hospital yeMozambique paTete. Chitambira madhuende anenge adambuka makumbo. Adambuka maoko. Uchizi nyama dzinenge dzakati bvuru dziya dzitora scissors. Uchigadziridza uchikwesha kana zvakusinina mvura bo uchiisa mushonga wakuapply manje bandage chichi. Mudhuende anenge achirwadziwa anorovaka. Se haufaniri kuita se unotonga uchitoti comrade tinoda kuti tese tisvike kumusha. Saka ndoda kukuponesa. Ndo kurarama kwataita muMozambique. Kusvika kwazozi iwewe manje ndakazoshariwa zvikanzi chiendai kunonzi kufamasi kwaichengeterwa mushonga yemaComrades. Maclinic kunenge kwapera mushonga wanorequesta wokuunzirai kapepa toda mushonga yakati ndaigara neumwe ainzi Shaidini. Anga ari mukadzi waComrade Naison Famba. Ndiye ndaigara naye tiri kufamasi neumwe mukomana ainzi Farai naClopas. Taigara tiri 4. Mamuri pakembi pa? Ipapa apaka. Tatiri ikoko. Kembi apa pamairapira vanhu? Tatiri kunana Tembwe. Patembwe. Tatiri paTembwe. Pandakazobva tabva paTembwe apa. Ndibva ndaendeswa manje kupi? KuBhatari yawo. Mutete. Tichipota kuseni tinoenda kuSevhiri hospital yeMutete kuona madhuende edu anenge ari mupi muchipatara. Nevanenge vachirwara serious, nevanenge vanzi wafa, vachienda mumochari tichiziya nhamba yavo kuti uya aiswa pashelf namba yakati, uya aiswa pashelf namba yakati. Ini ndakangofamba kamwe chete kuya mubhodha. Ndazi naComrade Fox Gawa. Tashaya Furumeri anotitakurira kiti. Saka tatokumbirawo kuna Jabulani. Saka ati titakure iwewe. Ndibva ndarongedzerwa kiti yangu. Ndakufamba nemadhuende nemaComrades. Anenge achaika uya ndiwe unosara naye ka. Uchitakura futi kiti yake. Chitsitsikidza pane bhegi rako iwewe. Remushonga, zvigubhu zvemvura. Hatina kukwanisa kuzopinda munomu. Takangogumira kupi? Nokuti taiperekedza vanhu vaitakura
makasha, wasikana waitakura makasha, wachiunzira makomrades airwa muno. Ipapo ndopa ndakangofambawo, asi kazhinji ndaishandira ndiri kupi? Kuriye. Pandakazobva kuTembwe ndichiiswa Mutete, ndichizobva Mutete ndibva ndaendeswa kuBeira. Pakaitiwa ataki yepachimoyo, vanhu vakazobva Madhwendi vachiendesewa kuAmbuwa. Uko ndobva ndazi ndiende kochengeta, ndichigara neMadhwendi ndichirapa ndiriko chichi. Mamwe makomrades acho atorimo, ndofunga makambotaura nawo ari panonzi Comrade Sugar neumwe anonzi Fisher. Vamwe vacho vanagutsa vakatofa, vana ninge Dzindikwa. Mutisi akafa hake manje awesa waindiziva kuti ndandiri furumeri wavo. Kuzosvika nyika yasununguka ndandiri neMadhwendi ikoko, ndobva ndazotorwa zvikanzi ngakuchisare wamwe, iwe uchitungamirawo newamwe. Takapinda nepaToronto takuya muno mumusha. Ipapo inini ndatova nomwana wangu, ndawanikwa neumwe murume, asi akazofira muchikaraboso chepasi, wanga wasungwa nekudawo kwemisikanzwa. Wakafira paTembwe, hondo ibva yabhomba. Saka ndobva ndangosarawo ndine mwana. Asi mwana wangu manje hataiwanzogara nawo muhondo makaoma. Vanhu vanongoti endai moisungirire tisuduguro isisu. Yanga isini nyore Comrade Tapfuma. Neupenyu hwatakararama isisu. Taitiza uchiti mwana kumusana, uku unesa gudhu, uku wakaita sei, asi taibuda. Wana waigara kucreche uko, kune vanhu vaizi endai motambe newana. Isitiri kunoku, mwana wako uchamuona manheru. Hazvinei akadini, ngaaende ikoko. Hondo ikaita ikoko, wariko anenge atizirawo ikoko ndiye achasumudzawo mwana iye. Kurarama kwedu, hondo yedu ino iyi yeZimbabwe yakatoresa Zimbabwe, yanga iri yewadzimu. Handiti? Yanga isiri yekuti tinoita ruzivo rwedu. Hanga hatisuri ruzivo rwedu, asi kuti midzimu yedu yaititungamira. Isisu tichibva tagutsana nayo, kuti zveshuwa wadzimu wedu waruda kuti titore nyika yedu. Slogan yainzi itai pasi nezvigananda. Zvigananda ndizvo zvipi? Ana Smith nevamwe wavo. Zveshuwa takakurira mabhunu, tikapinda muno muZimbabwe. Ndakapindira nepaToronto. Tikasvika paToronto, tikazoya tikatorwa. Ini ndibva ndambozi chienda ku88 Manika. Ndobva ndamboenda ikoko. Mwana munaye? Handinaye. Saka zvakazoitika manje, mukoma wababa wangu inini aigara Mamutare, aibva andiona. Ndobva azotaurira baba. Zvikanzi ndaona mwana, asi handina kukurukura naye maningi. Angonditi baba, wanga vari kutowa vari kukwira mabhazi. Ndobva ndati baba, kana tapiwa nguva tichauya. Shuwa takasvika iko kubva kwauya Comrade, takawirana naComrade Tsuro nevamwe. Zvikanzi vanhu vanofanira kumboti warefresh pfungwa kune vari kuziya kumisha kwavo munomboenda. Asi tiri kupai 1 week mobva mazokurumidza kudzoka. Ndo pandakachanza, ndatakura mwana wangu ndibva ndaenda naye. Shuwa ndakasvikawo kumba, wese maparenzi angu anga aripo, kubvira kana ana sekuru, ambuya, baba, mai, wanane, papa sina ari misi. Vakabva vapembera, vabva vaita chiwanhu chavanoita kuti kana munhu wambochemewa wane chiwanhu chavanoitaka. Ndobva ndangogara 2 days. Ndobva ndati nguva ndakabva ndazoona mota yasvika, vari kubvunza nokuti tinenge tasiya tanyoresa masenemu ekumushaka. Ndobva wasvika. Ndobva tazoona sabhuku. Wabereki wanga wasati wakurumidza kubuda mukipi, asi kipi dzatovhurwa kare.
wanga wachiti tichabuda tapedza kudini kuwaka kumatongo kwedu kwatakabva. Zvikanzi tiri kubvunzawo panozi panyakurimwa. Ndobva zvanzi muri kudani, zvikatoda mwana wepo akabva kundo manje musikana. Ndobva zvanzi aripo wauya atoshedzwa zvikanzi tatotumwa imimi kune kuda kuemployiwa wanhu. Saka imimi pano kwamuruda kutoendeswa, saka tatozi tiwe kukutora ini. Vandati ndikati mama nababa muzukuru wenyu vakati aiwa ini ndomutambira nemaoko nekuti zvamakatiitira izvi basa guru. Ndobva ndakwira mota vataenda tasvika ndakaenda kumanyene ndokwandandiri. Svika kumanyene takagara ndobva ndazozi makuenda pajenerari yepachivu ndokwandakanga ndiri pachivu. Ndobva takagara ndobva tazoenda kuElgrey kuHarare tasheedzewa. Zvikanzi tauda kukubvisai, toda kuti muende kuGwanda. Ndikati Gwanda kumachuwa handidi. Zvikanzi kana usingadi uchaona kuti usitsotsi. Ndiclopas uya ndakambogara naye uya anga achingorangarira kuti wamwe wangu waye. Ndikati ndiri kuenda nani? Zvikanzi uchaenda ndandine umwe wangu wandaishanda naye zimuchaneta aibva pamutoko apa izita remuhondo iroro. Zvikanzi namuchaneta iwe handi. Ndikati iwe kuGwanda unokuziya here? Zvikanzi ndikati chindevere tinochigona. Zvikanzi tinobhaizira. Shuwa takatakurwa tikaenda kuGwanda. Kome tapfuma hatina kukugara kuGwanda. Takangoshanda almost 1 month. Asi kuti midzimu yedu yaitichengeta yanga ichatida. Takagara semagariro atakaita apa pane kamoto kedu tiri kutandara, vakasvika kamwe kachembere. Vakasvika zvikanzi wanangu ndimi makauya pachipatara apa manje. Tikati zvikanzi kana muchindinzwawo zvandiri kukutaurirai manhirana muri kuuya kotorwa imimi. Iko kwa muri manesi? Tiri manesi epakliniki epaBwanda ipo paya. Tikati nani gogo? Zvikanzi handiti murunzwa kuti kuri kuitika hondo? Tikati zvikanzi ndatokunzwa iye wachitaura. Tobva tati maita henyu gogo sikusumuka. Kome tapfuma zvinhu zvedu zvese takasiya zviriko. Takangopinda mumba patatsetsikidza hembe dzedu kuita kunga zvemuhondo zviya. Tikati saise mabhegi akakura tomapesi. Tapinda munzira neusiku. Takafamba ndingati pakati nepakati peDarwen neBhindura. Tazosvika pane umwe musha. Tobva tanoka. Baba wepo ndiye akabuda. Ndobva tataura naye. Aibva ati alright. Tikati toda mabhazi ekumukira kuseni. Toda kuenda kuHarare. Shuwa wakatipa pekurara. Wakanga watichibikirwa chikafu. Tikati aiwa kunze kwakuda kutochena hachiregerai zvenyu. Nguva yebhazi yakwana baba wayo aibva watimutsa. Tikati tasvinura takwira first bus. Vatasvika muHarare vataenda kuElgrey. Kuya kwatakanga tanominetwa kuzi ndimuri kuenda. Tikati Clopas unoutsinyi iwewe. Vamwe wako tese takabuda tese muhondo kuiwewe chawanga wazogariwa nacho. Zvikanzi aiwa hama ndandatoka ndokuti inini ndopa ndakati handichada. Takwenda kumba. Umwe wangu aibva ati handi kumarimba. Hanzi kuri kudiwa mapurisa. Ndikati neupurisawo ndichada. Uyu muchaneta aibva aenda. Ndibva ndaenda kumusha. Ndasvika ndagara apa ndanda kuchifambidzana nababa vakazonditora kuuya mupi kuno kuDarwen. Ndobva wati chisiyana henyu nezvebasa racho, mari yangu inoryiwa nani. Muenda kumusha. Ndikati alright. Ndobva ndambozi chimbozhezhekedzako uri apa panapa pamanika apa. Ndikati zvesezvo zvisinei neni handichandoda baba. Ndobva ndaramba. Ndopa ndakabva ndazozi nababa wangu chisiyana inazvo. Ndakuda hangu kukukandai pakicheni. Ndikati aiwa zvese hazvina kudini, hazvina kuipa zvakanaka maningi. Asi zvandakatarisira nekuenda kwangu kuhondo
Tandakatarisira kuti dambudziko ira takawana riye tichawana chinotitonhodzawo. Se munoziya imbwa mukapinda nembwa yenyu musango ikabata mhuka, mungarya ere musinawo kana kungoikandirawo kana mabhonzo kana kuti sezvandaiona kumusha kwedu hanzvadzi dzangu dzaivhima musoro nemazondo hawaidyaba anobikira imbwa. Isu kana nechatakawana ndo pandakati inini hama dzangu kana mukanzwa ndichitaura handida kuti ndapanduka. Ini ndakatobhabhatidzwa muZANU-PF for sure handibude. Asi zvandiri kutaura izvi inini ndiri kugwadziwa zvokuti kusvika pabhonzo zvokuti hapana achatitarisa tine mavanga. Iko zvino inini ndakapwititidzwa nepauda iyai yemusango yaikandiwa magasi newarungu iyai ndiyo yakakwadza maziso angu. Ndichinge ndatoziva munofanira kunga muchitowana compensation asi haina kubuda. Kana kuti tuone kuti mari yacho yandinoziva muri kuwana iyi inonditengera zvimwe zvinhu zvokuti ndinokwanisa hazvaiitaba. Asi kuti pane wakazotostrika waona ndakutoita ndakamboziwa akuita tsanga ndobva ndaenda kukaranda ndobva ndapariwa ndichidzoka kuchina Dr. Stephen akati ukapariwa kechitatu hazvichazoiti izvozvi pawapariwa kechipiri zvatopera chiregera. Kati aiwa hazvina kuipa. Asi magirazi ndakazoita zvokutopiwa nesocial fair ndanyorerwa tsamba naDr. Stephen ndokuti ndiwane magirazi. Saka inini manje ndichiona nekunzwa zvatinoitiwa manje nemasi ndakazoti kana ana comrade ava ndiye mutungamiriri wedu weWorld League ndakavati inini comrade Kausiye zvekumboti simukai maWorld muonekweka kuda kuti mutierengese timbosekewe handidi. Kana mukaona ndakagara musanditi amai gogo sei makagara handidi siyana inini zvine inini. Kana wandiona munoziva here kuti ndakasvika pakuzozvikontrora vanhu vari kutaura kuti makomrades anongozviganza chii chawakawana apa isu ndisu tiri kutowanazve kutowana wani vari mumabasa wane chii chawakapiwa. Ndichitarisira ndikati uyu akabva tichiti haana kumborwa hondo uyu akarwa hondo kauyu ari kunyatsoziva matambudziko edu sei zvaramba zvakadai. Saka muri kutionawo dambudziko ratinaro. Kana comrade akafa pamunonzwa kuti anzi kuti aridzirwe 21 gun salute kuye mapurisa kuye army inouya koridza 21 gun salute bhadhara mari ndokuti wauye kuno. Kana usina ende tiri kuzviga nemapolisi edu tiri kutobatirwa mari dzemafinal police. Ini ndiri kuDoves ukaona mari inobatwa neDoves yakaoma. Tichitombotaura kuti government dai yanga ichida kuti inyevenudzawo moyo yainge iriyo yaitiviga zvazviri far much better. Zvino aiwa hama dzinenge dzasara dziya dzikatadza kuzonga kune vakaomera vasina kuenda kufinal police anongoigwawo ari pabanda pakashayawo hama inoti regai ndimufukidzire torai mapuranga mungokome apinde umu aiwa 00 kuzvibodzwa. Ndo zvimwe zvezvimwe manje zvakutirwadza muchiona kuti vanhu vaperezeke kudai ipfungwa nendangariro kuti chandakasiyira chikoro vamwe wedu vatakasiya waya tikatowaona vari kutodhadhaira vachiti pamakaenda kuhondo kwacho makauya neigo apa ndisu titori pamberi wani uchine mukaka wamaitaurirwa uri zvo tikasangana tega tega zvamunoona takagara kudai pamaona takagara apo tinototi ende zvakaoma. Uchine mukaka uya tichauona isu tichandofarira kumusha tiri kufara kupi tiri zviseko zvenyika. Saka inini comrade tapfuma nhoroondo yangu nemafambiro yandakaita
nekurumwa nematekenya ukatakaita, nekugerwa musoro neinda dzadzisinganyadziseka inda musango. Waiti ukaona harakadzi dzese dzakazara mumusoro wakajejedwa sounga hukuiya yemusuwiya inda idzodziye. Tichiti hazvina mhosva, tiri kurwira nyika yedu, tisiri toziva kuti zvakatonyangara. Saka ini mafambiro angu ndiwaya. Svika ndine vana vangu ndandakaita 4. Saka first born musikana akashaika zvake ane 4 years, akasiya wana 2. Okay. Tiri kuvachengeta. Wane mwana wangu wenhamba 3. Okay. Musikana ndiye anotovachengeta. Mumwe wacho akatopedza hwake chikoro, akaenda pauniversity akadini, ndezvekungojoinidza. Hapana zvekuti vanozofungawo kuti tine wana wakazvarirwa muhondo, wakazozvarawo wana wavo. Nyangwe vabereki vacho vasisipo, nyangwe varipo, ivavava mascholarship haapiwi vana vemaovheti, anopiwa vana somebody. Wanga vari muno ndovari kuwaniswa wana wamascholarship. Izvozvo zviri kutigumbura. Kana nyangwe asina kupasa, hapana here rimwe basa rinoshandawo wana wemaovheti apa mumakambani nemuchii. Dai wanga wari wamwe, Mwari atinzwira tsitsi, wagugudza hana dzivatungamiriri dziiti chechuke. Kutaura kwatiri kuita Kometa Pfuma, watakasiya paChimoyo, paNyadzonya, paChibavava, paTembwe, mweya yawe inodini naye? Inomuka. Nekuti inini mwoyo ndiri kugunun'una, handimukuzvinzwa. Handina chandakawana. Ava wakafawa, hama dzavo dziripo, dzakapiwawo benefit ipi? Ndo zvatiri kugumbuka nazvo izvozvo. Munogara zvenyu magetsi, isusu tichigara zvedu kuno, tichibika zvedu nehuni dzedu idzi. Asi mangwana musatinyepere kuti maovheti ati continue. Tinoti continue kuti muri kutibata zvakadini. Hatirambi. Kana tichitaura tichitaura zvedu mumba medu. Enda hatisi kuzopanduka. Hatipanduke isu. Kana tikatozwa vanhu vakutaura zvimwe zvinhu, kana ukazi tinotokubata tokurowa kuti haufaniri kutaura zvakang'ora. Tinokurovera kuti iwe wakagara mushe. Ko inini ramba uri mupato. Inini ndakabhabhatidzwa neZANU-PF, saka handipanduki. Asi chinhu chiri kundirwadza ndicho chichi. Handiti. Ndapedza. Saka uyu mwana musikana wekutanga ndiyo kuhondo akashaya. 77. 77. Baba wake vainzi Comrade ani? Aizi Golden Shumba. Comrade. Asi zita rake rekumba aizi Temba Chitenda. Chitenda. Vabereki vake vari kunoku munana Rushingo. Vamwe vacho vanozi pamudzengerera pasi ndo pawakabva. Waibva wazotamirawo kuRushingo. Saka matodzoka kuhondo. Ivo vakashayikira kuhondo. Vakashayikira kuhondo. Ndakazosara kutosununguka mwana uyu. Anga atoshayika kudhara. Anga atoshayika kudhara. Makazouya here neshoko kumhuri kuti ndine muzukuru wenyu dzekwa Comrade Shumba? Kwakutori nehanzvadzi yake. Nanhasi hanzvadzi yacho iripo inoshanda kumunicipality anonzi Mahembe. Mahembe. Ndiwana Sandia. Okay. Anotomuziva. Alright. Ndiye akatomupa nezita mwana iyeyo. Asi panguva yakanzi aparara, baba vakandiroora inini sevanhu vawaishanda navo pamwe chete, waishanda municipal police. Wakatoenda kuvaudza, hawana kuya kuatenda funeral yemwana. Yemuzukuru. Hawana. Mwana akangokudzwa nevabereki vangu kusvikira inini ndikazotoenda, ndibva ndaenda paZANU-PF headquarters. Vandapinda kuna ana Comrade akawira. Zvikanzi Comrade unganetseka nei? Kana vanhu vasuda mwana Philama Davis, iwewe
chifira affidavit anditi unotozviziva kuti mwana akaona mai vane mwana fira affidavit watova baba wacho iwewe hazvina nebasa rese izvo ndibva ndaenda kumakombe kwakune mukuru wainzi ani kuvanzi ndatokanganwa anga ari wechikaradhi zita rake akaita kunga pfekewawo nemweya wambuya nehanda zvikanzi uyu ngaapinde pamberi musi wacho kwaitonhora kuchipfunha mvura shuwa nakapinda mwana wangu paakapiwa achitupa akaita kunga mheno akapembera akati ndakuerengawo muZimbabwe ndafara baba achienda kwavambundira kairi maita henyu mamiririra ivo vanga varipo vanini wababa wacho vanga vatoripa umwe vanga vari mapurisa umwe wacho anga ari gweru asi ndakatonzwa hangu kuti wakashayika ambuya wacho vakazvara baba anzi wakashaya hanzi sekuru wacho ndiwo wasara here nevamwe hanzvadzana baba wacho ndinongowazivawo zvangu kana po vakazosangana neni amai guru takazozwa ndikati ndizvozvo zvakaitika muchazvitsvagirei makamboya komona anokuzivai hakuzivi saka muchidimbu Comrade Shumba vakanga vasungirwei kuhondo dzadziri ningi nyaya dzeurudhu wakaonekwa mheno hanzi nefoja here dzadzisingadiwe ndo chete zvavanga vaisirwa mujeri izvi wanga wari rudhu asi wanga watori security waishanda kudepartment resegurance saka wo wanga wasati watombowa nenguva nungati wanga watori ne3 days wapinziwa imomo hondo ibva yauya ndobva pabhombwa ndobva makatobhombewa ipapo pacho nekuti mune munhu anga apanduka aitoziya chiti ningi chikarabi botso ichi kuti umu munogara vanhu hondi akanotengesa ndiye akatengesa aibva wabhombewa but alright kuti muzoita kuwanana kuzvokutozo maitogara mese here maita sei kambaita takangoita vanhukadzi nevanhurume saka umwe akandochiwawo umwe hakutomudiniwo zvake hakutomukonza saka wanga wanotuma posto twawo sevanhu vanga vari makomandaka uchizozi unozouya kumba uchienda ndopatakawanana ipapo saka mama makavimbisana kuti hondo ikapera tinenge tichizoenda kumusha handiti ndozvatakavimbisana izvozvo saka hondo ibva yazongotorawo nenguva saka murume akazokurorai anga ari kuhondo futi idzo ndidzo mbeze dzakaenda kama 70 first kwa73 mukavaona vachikupai mahistiri munozorora ivavo ende havakatoenda kunana Romania ivo vai kudzidza zveintelligence vanzi comrade ani vanonzi Comrade Moses Tavengwa handitika aiwa muvaudza kuti zvanzi natapfumane mwana wenyu ndiri munzira mukataurira ava vakaona arume wangu ndisekuru vavo mukawati ndiri kuda Comrade Moses kana kuti ndiri kuda Comrade Chimunondo munosangana navo mukangoti ndiri kuda Comrade Chimunondo aiwa vanokutaurirai dzakawanda pamwe mune zenge wakatombointerviewa kumashure kuma 70th chakuti ndofunga ndakazovataurira ndikati imi nhoroondo yenyu yamakataura wakakotokuonai kuti mukaisiwa padhuze hazvina hazvimire mushi wakatobuda mumatv wakatombotorwa wachizi tichazouya futi kumba kwenyu havana kuzobvira wadzokera handitika aiwa ini rega ndite chivimbiso ndinodzoka kuitira kuti nhoroondo igozobatsira vana vazukuru nemhuri yeZimbabwe hapana zvedu chatingati toda kuvapa asi toda kuti kumhuri kwavo vagozosaurawo nerimwe remazuva vachiti heritage manje zvokuti vane muzukuru wavari kunyora form 4 ndise vakataura kuti muzukuru usanetseke heritage uya pano ndini bhuku racho ndini wacho kudetsera ufanira kufera heritage saka tazoti musi wavanenge vazipo muzukuru anokubaya bhatani obva anyora zvaanenge tati achida kunyora kana makuya munongotaurira akausiye kuti ndiri kuda
Anditi baba wemadzimai andakagumisira kutaura nawo waye vanonzi Hachimunondo. Anditi Munowashedzera. Ndinotenda kuti ngavauye timbokurukura. Manje mukauya iri munopedzerwa. Tinotoya kuseni. Akatoenda kunana Romania. Saka aiwa ndiwo mafambiro edu. Anditi muchiona takadai tingori hedu maovhete anongozvifambirawo zvawo achingopunyaira nenyika. Ndo zvatinoita izvozvo. Ndatenda Comrade Fungai Hondo. Hoi.
taigara mumakomo mumakomo yehondo vakaimanya takavatesa taigara mumakomo mumakomo yehondo vakaimanya takavatesa vakomana vasikana magorisa mumakomo vakaimanya takavatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.